munonzwa ere amen kuti mubate kudenga kwenzwe lokuti umpostori wa Afrika kuna vapostori va Afrika venema kuna makristo venema kuna vaprofeti venema zvinotoda kuti muve vechokwadi kufamba sezvinoreva ranzi walk scripturally amen and struggle together for the faith of the gospel. What is a struggling together for the faith of the gospel. Muve nokutenda kweevhangeri ndikuzvati kana mwakatungamirira vamwe ndibhishopi kana mufundisi kamuvhangeri asingarembere mukudzisa kwajesu hana mazvinzwa asi uyo unorambira mukudzisa kwajesu ndiana baba namwanakomana mwemutero. Toda kuti vari Zimbabwe vaponiswe kutanga, takapiwa Zimbabwe kutanga amen tizopiwa 5 continents tichaenda kumadzivhangeri kundokunzi iye zvino ndikakupai newsletter Great Britain munoshama zvairi kuita muEurope church iyoyo yatora yatendwa haleluya kuno matelefoni ari kuuya achibva kuvarungu nokuamerica kucanada kunyanya haleluya nokumwe dzimwe nyika dziri kurenza varungu haleluya vachirova marungu ari kuno